vanoenda Getsemani nevadzidzi vavo kundonamata. Ikoko vanozvitsaura voenda pavo voga vondonamata, vatarisana nerufu. Ipapo vakabuda ziya rinenge ropa zvovarwadza. Baba kana zvichibvira mukombe uyu ngaupfuure, kusava kuda kwangu asi kuda kwenyu kuitwe, nekuti ndimi makandituma pano panyika. Baba konai Petro, mukaimurinde munyengetere muwane simba. Nguva yakwana, mwanakomana womunhu wasvika pakuitwa. Mumaoko akaipa tiri pahondo, mweya unoda asi nyama yacho yakaneta. Nai mambo mweya unoda asi nyama yacho yakaneta. Unde mambo ivo vaJudha vakambaya-baya, vakamusvipira vakamupfarurira nzvu dzake, vakamupomera mhaka dzasakapara ndokumuturika. Chiremba chairema, chiremba chaibaya, chiremba cheminzwa, asi akaramba zvake iyanyerere segwayana, neunyoro nekupfava nekuzvininipisa, nekuti ndiMwari. Dai vakazviza Jesu vakadai vakatomunama, usaziva kufa. Dai vakaziva Jesu kumwari vachivuka Jesu. Dai vakaziva usaziva kufa, vangadai vakatomunama vachimusvipira Jesu. Dai vakaziva usaziva kufa, vangadai vakatomunama vachimuseka Jesu. Asi Mhosva yake Ndeyeyi Jesu, iye ngaurayo ushe waba. Mhosva yake Ndeyeyi Jesu, vafiku vashafa, iye ngaurayo aivarapa. Mhosva yake Ndeyeyi Jesu, varombo nenerera shikari nevanoshaya. Mhosva yake Ndeyeyi Jesu, ivangeli iye kangaurayo ushe waba. Mhosva yake Ndeyeyi Jesu, vafiku vashafa, iye ngaurayo aivarapa. Mhosva yake Ndeyeyi Jesu, varombo nenerera shikari nevanoshaya. Ngatifunge kaviri tifungisise nyaya yemuchinjikwa, iyi nyaya ine ropa. Hama ngatifunge kaviri tifungisise nyaya yemuchinjikwa, iyi nyaya ine ropa. maJudha havo vomutsvakira mhaka, vomupira kuna mambo Pirato. Mambo Pirato omushayirawo mhaka, naye anogezawo ake kuti achene maoko. Avo vanorangana kumurovera zvino, kumurovera pachikomo pamwe nembava. Seane mhaka sera
horohoro kuti afe rufu runosvitsisa runoshoresa pakati pemako